baadaye urwa hivi basi wewe ngoja pressure yo basi hapana munhu vanengade kupfeka atengade kuchena asi vazingofunga kuti tirera kumasure ndodi asiona izvo zvinoboneka after ipo pai ndaitonyara kuti nemitembe yangu ndinenge imbwa biri mubhazi yakaonekwa nakapfupi yonenge imbwa iri mubhazi yakapfeka hovros ona zvakuita zvandaita wewe ona jeans right nematiga mwarimba ndakuda kwanda right ini ndakambotogona kunoshandiri izvo aiwa tambotibva kuvutika Kuchena, oh wasi, kuchena, upata menoji, Rastari digo. Rastari vai.
Wajena,
Washi. Hadi bana washi. Uye bana washi. Hadi. Simuka manya iwa. Chisimuka jambazi. Simuka mani washi. Kutase unodada ere nyako kazunguluka. Ai. Chingodai ruoko. Oh, Mirawa Kadar. Oh, Mirawa Kadar. Oh, Mirawa Kadar. Yeah, Mirawa Kadar. Plamba, guys, plamba. Azabasa. Plamba. Pana plamba. Oh, Mirawa Kadar. Oh, Mirawa Kadar. Oh, Tisama Kadar. Oh, Tisama Kadar.
Oi. Yeah. Gogo gwao. Gogo gwao mnambo waimbira wani. Oh, timu hii imbira gogo tinde pana gogo. Pekupesa banga pana gogo. Pekupesa banga pana gogo. We kuna gogo guys. Wow, Baba Fire Moses. Oh, we banga pana gogo. Iwe. Oh, we banga pana gogo. Oh, mire magada. Oh, mire magada. Mire magada. Oh, tambe magada. Tambe magada. Tambe magada. Tambe magada. Yeah. Waya uri right ipapo kuchena kunodiwa inochete kuti uda kufunga zvinamo uda kuombera right garicheni baruwa zvinamo zvanoda kufunga kuti ndikabvisa dhora nditenge trouser tidai zvinenge zva uri right ipapo ifunga manje zvoda kuti ndikabvisa dhora nditenge trouser but uri right point yakutaura ka1 ufanira kuzoona kuti uri kushandirei ukuchenerei uri right baruwa ipoint 100% nhamo haipere bhuru wangu.